makaure tafadzwa ana kuya shura nareni ashura nareni nyaya pamberi penyu nyaya ndei kundipo maure ndakuri pane mombe 1 nene mbo dzako shura nareni Tarai tinzwe kuti zvakafamba sei. Tafadzwa makauri muzuku wemurume wangu. Akapindira panyaya yekunetsana kwangu nemurume. Ndiye aitumwa kuya kumba. Murume wangu peke katizane nemunhukadzi wemunhu unogara kusaiti. Ndiye aiuya seti kana kuyananisa. Iye achinditora mazwi nefoni achidzosera kumurume. Mushure mezvo achibva azotumwa zvine murume kuya kuda kuzotengesa mombe murume asipo mushure mezvo anoti zvese zvaramba kubudirira akazenge akuda kupa mukomana wangu webasa wawa une poison kuti ndotarisa kutora mombe kutoti mukomana wemombe airara akadzirira panze padzaimbotsunurwa nembavha Mushure mekunge achindishungurudza iye tafadzwa nemurume wangu waiuya usiku nemasikati wachititsvaga wauchititi uchabva chete pambapa kana waramba kubva uchafira ipapo saka mumwe musi wakauya usiku ndiroda kuya kuzokumbira protection order kumapurisa wachida kuti murume wangu achibva daira kuti ndandiri kuinimbe temu asi munharaunda wachibva uya muswaro kwati shipei ndiri kugeza wari wairira tafadzwa wachindidzingirira vandamunohwanda muchengezvi kwousiku wese wachititsvaga ne nematochi kwaedza ini sekunaida kuya kudare ndakafona kwamuchikakure wakumusha kwangu kuti wandipe hembe dzekuisa kudare kuti ndibate nguva sezvo kumba ndaitya kudzokera ndakenge ndaobva nekudzingirirwa ndokubva atora mukana yaekuti nekuti ndadaidzira kuti mundigire hembe dzekuendesa kudare iye akutofamba achiti rusero rwakaperera peturu kustation saka Bogani wasina kupfeka asi ndakenge ndakapfeka hembe dzangu dzese oni dzenge dzekuseenzesa pamba ndekupi iko unogara kushangwere settlement village d saka yakenge akubvayo musi wese munhu akenge akagumbuka kuti ndamukundikana kuti zvaida nasikuru zvaramba aifamba kumashops achimisa munhu wese achitaura nyaya yekuti Mai mukosera taona wakashama wasina kupfeka nyai hembe yevadonhera munhusero wakaperera peturu munzira akaenda kukaye kuine nhamu kwanyahada akanomisa vanhu kumakuwa achitaura futi izvozvo nevamwe vakava vari pano mawitness adaya nawo waingomisa munzira munhu wese aiona aingomisa munzira saka ndaiva nemawitness mairi akasiyana akataura futi zvakadaro izvozvo izvo kuti waakupenga wafamba wakashama akuroya Chinangwa chake ichi chekusvibisa asi chakuti tisiyane naseko. Njiri mese here makasiyana? Murume wangu iye haachandii. Takaenda kuda kubvira musi wa23 Oktobha kusvika izvozvi hakuna rugare. Akandiramba akatondikandira guturu. Iye tafadzwa makauro ndiye akatumwa kukanda guturu. Kuchike nini kuno? Ndikati handikashiri gupuro pasina wabereki wangu. Kana kuri kuti hakuchandidi zvikanzi handati kuramba kana tida kunogara chimuti ndati kuramba asi muri pamba henyu ndiripo pamba ndakapuwa protection order nemagistrate yekuti ndigare pamba asi mushure memba imomo ari kungouya bedza chitonga vachikonditisa mamwe wapepa mushure meprotection order yekuti evicta pamba asi darekera muti hakuna pepa zvere uchafanira kubudisa ndekumwe evicta bva pamba nditoona ndakatopedza kudefenda marimisuro yekuti ndinofanira kuti within 5 days ndinge ndatobva pamba adzoka pamba iye kenge asi pamba murimongu ekenge atizanei mukadzi wemunhu unogara nekwaiga ndaisa kuziva akadzoka musi wa18 April usiku akatizanei mukadzi wemunhu saka paakadzoka muri kugara mese akasvikoti ndinoda bedroom rangu akasvikoti dzingai nemubedroom achikoisa zvinhu zvake zvese ipapo achibika ega inva ndaisika zvinhu zvangu zvese kukichen kumba kuisa kubedroom nedining bva atotora vatokiya kugara ega achibika ega mushure mezvo ndinorarama nekurima muriwo nemadomasi vanhu vakaazokubvunza kuti da muriwo nemadomasi unonzi hapana munhu ibvai panogeta avakudzinga vashandi wangu vanonditengera uye muriwo akasvikorimira pasi
Kanzi pano pano tini, angundi tongo ndo bandi mazani loda. Nikati gadi dulu, gadi mulemura akakura almost a hectare. Ininde ndi kuri makuti. As akashikotora muri wendi rora mana wala wache iwoni. Akashikori wa ndome tida kutoi mazhujangu ipa, angundi tongo pano tini. Mushure mekunga ala mitota hafani undi harasa. Ndofana kura ala mitota hafani undi harasa. Mangani zogera ya reguma kozo, utiaruhu ya undi harasa. The castle collector protection order is on the humble and she that would have been my police in case now you was a canatas. My wife is decided that's okay. Even in the bedroom, out of one who's in the day. When they get cigars, I can't go to Peter, she said, and now it's okay. And it's not my friend, is a no property or no baby came married to police. I don't know what to say. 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 I'm sorry. Maskat, semua wan-wan itu. Dan si gay babu, maka orang ini dapat doa agak banyak pandi. Anak muncar dan dia pun belum nak kalim panam kalim baka wan-wan. Dapat doa kaya pandi. Dapat doa wicik putih angkat cendol di kuzi sedikit mam. Mumu, putih luna macam ni. Anu pindah seven day, indo pindah seven day. Mumu, hari elda wicik, kau kugundi. Ini undir elder, cuma wajah cici. Sekarang bangga ya tujuh orang pandir. Dalam semua di bangun, ini connection ye. Ye ukama wajib pasi Kristu. Sema elders, ema sanga. Jauh sekarang tujuh orang cici itu. Tapi sekarang tujuh speech ya kat tujuh orang pandir. It was quite off. Bab cici. Agak sekut tujuh orang cici. Ah, sebu. Dan soal Emma Muzukuru ini, Muzukuru aku, mana yang sekarang? Emma, my mustahil. Jauh sangat sekutu orang ini. Karena nasib kita buku, kuti umbo agak sima. Agak sekutu orang yang gaya cipta Muzukuru ini Emma. Ane pas nak bukfeka, kumudah kau mat ziwa. Ni antum Muzukuru, kau mat ziwa ni nana antum Muzukuru. Ni zimbo orang gaya ni antum Muzukuru. Asindo zvaka sekuti ora wandiri kuti sekuru ema muzukuru wenyu aone kwasina kupfeka kumunda kwamadziwa ngati iwe ungati ema anogona kusina kupfeka akupinda here muzukuru wangu unzai muti wanhu vesangana zvanda ndozvaitika sekuru saka aigofamba achitaura vanhu pada iwe panhamika asi kwandiri apa tikazikumirisana kwandiri akasikutaura neni direct. Emma, I only was not good favor. Kumunda kwama dziwa. You must show one way. Let him know. We witness the other people that we reserve. Dagamona, Omana, you are put out. Makaura put out. Dagamona, you are who? I can get him who ya? Chamuno Miria, who can sell one while ya, Akuna. Mazosiva, I don't him to put away his arc with that chim. You got tea and him to put what? There was him. You got Kata kau lepas nak fikir, asyik aku
inini nenyaya yekuti waindidaisa kuti ndiwagadzirise nyaya dzangu kuti murume wangu akasofa wakasara inini. Saka ndakaona Emma. Emma ndakamuitira ukasha ndichifunga kuti zvedu zvedu ndiyo zvaitika. Ndikati Emma, iwe uri mwana wekuti inini ndiri mwoyo, iye mwoyo mwana wangu, mwana wangu, mushawo. Iwe wedi kumirira kuti ugare mumba mako. Iwe wakuoneka usina kupfeka wakuroende Emma. Unoda kuti ndiregere kumirira here panyaya dzenyu nekuti inini kana wakuita izvozvo ndisina chakwanisa kuzvirova. Ndakataurira kutituka. Iye angatotizawo mukomana uyu ichinditaurira nyaya dzake obva atopinda mukati mutaundi neni ndobva ndakosha kosha ndichikwamba ndichipinda muno. Pachine umwe mbowo here? Idzo mbiri dzakaona. Ok. Saka dare rapasa kuti munobhadharwa mune. Tichatozotaura nekuti inyaya dzekwatandi indawo dzatisi kutongwa musheri kwatandi. Tandi mukoma wajasi pamutosera. Saka zvese zvaanotoita aita kuti ina hona akadai kukandikato kuti enda hona kwaunoenda kumapurisa ishamwari dzangu. Nekuti takamboenda neimwe nyaya akambuya akasvika housebreak pamba tisasagara tese akatora zvinhu zvemairi kitchen skins akaenda navo ndikasvikoripota nyaya yacho ichitungamirwa nani dzimupusa ndisikindi tavaya kukoti akangoti nyaya yakasi asi zvinhu zvakatoita saka tahako kada kukashupikako kadaenda kwadare kwamambo tangi mukoma wangu William itsokofa saka ndakaona kuti Jasper mukose. Saka ndakaona kuti kada ndiende kungotenderedza nguvanoti izvozvi bvira muna January svika izvozvi ndiri kungofamba anongokanda mapepa after mapepa achinyatsoziva kuti handina kwanizvo nda ndisina hama aidzimba dzakatopaswa kare kare ndotinaizva kuti handina kwanoona mari uye kuti akauya kunogo nyaya dzechingosvikonzi yapera iyi ndoudza kuti rimwe bepa ndokumbirira kungodhifenda bedzi kuti saka ndotokumbirawo kudai kuti hamiyeti mungaite sei kuti ndisara ndichipa humapepa ndanzwa nekufamba ndatione bp ndatoo bp patient neunge ndisina mari yacho ndakumirira kupiwa nehama hama dzacho dzakutokumbisa nawo handisisina iyanova pachingoudza mapepa achingoti ndikakaendao anoza tinongonzi zvapera saka ndikaenda muvhokati zvandapiwa protection order nehurumende pamwe achitiagara zvakanaka iye achingozviita zvake ndichiita zvezvake saasi iye yatotaridza kuti haasi kutondida pamba pazvachose saka pfungwa yamwe yechita hamhinoti zvinogomerwa here tine nzvimbo mbiri patiri kugara takapuwa nababa natezvara iye achibva kumba kwati baba uri vatapuwa pekuwa kati kare takuti airegecherere tichiri matiripo uye ane mumwe plot yetine workfield b 41 saka sezvo iye asi tiroda kugara padhuze neni zvaisaidza here kuti paradzano yedu kuti mumwe nemumwe neukuku sezvo iye asasandi. Alright, tichatotaura naiwo mabhutangi. Vane rimwe samuro vaina rovana vaneshe vokwashi emacho iro ngarichivegere kupinda nekuti haana kuuyandi ndotanga ndataura naiwo mabhutangi emaissues acho then ndozopinda panext inozofonerwa makosi enyu ekuunza kudai padare ndakashandisa bekutyoripota ndakaripota $100 plus yanhasi 20 plus kufamba kwandakaita kairi ndakabvisa ma50 plus 20 plus 100 Alright, thanks.